Ndinoona sekuti kana chichemo chikasvitswa nevamwe unogona kungoti The most important point is the concerns of the workers are not being addressed. And the police that are suffering equally like us are stopping us. And it's unacceptable. They are threatening people with unspecified action. Abusing us. Yes, abusing everybody. But it's unfortunate. The new dispensation is managed. Knees and toes, knees and toes, knees and toes. Oh, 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 o
chinotika hamadzi mudhorobha ministry iri uku musoro unoona barricade uku neuku isitoti takuenda kunopa mutuli tsamba hatina kuti tikunobhomba mutuli never had we said that we are going to use violence isu semacivil servants tangotaurawo kuti tokwanisawo here vamutuli tikudze zvinyinto zvedu kana mava makateerera zvuro Minister of Information vakataura kuti salary revenue ya 2020 muna March increase. So kana chipuwa increase muna 2020 tichitambira 1040 isusu hatisikumbira zvinhu zvinorema tiri kungokumbirawo mari yavaitipa muhoro wavaitipa mazuva enclusive haya vaitipa 500 years hatina kukumbira ndo patiri kutangira towanawo maconditions of work anoita this is our fellow comrades izvina zvaanda kuvati radamburwa unotoita wokutakura kutakurwa kutidzokera uku nevamwe vako vari kutambura zvinoti zvatikuotaisuakurwa marowa here kana kukuvadzwa havana kurova asi zvavaita ndinofunga kuti ndine mwana anonzi anesa akaona baba vake vakatakurwa nevamwe varume vachidamburwa bhandi ndavakandira bhandi iri handisi ndavakandira bhandi ravadambura vanodambura zvinhu zvavanoziva ivo havabvumidzwe kuratidzira isu samatisha tobvumidzwa kuratidzira toda kuratidzira ofuita unfortunately we smell a sinister agenda is at use yekuti vanhu vanotushedza kunze kwedhorobha kuno kwekuti vanenge vakativharirwa kune uku tichiharaswa purezidendi inini ndadhonzera kuti ndabata purezidendi wangu vakamutocha vamamabudhata gastitem nhasi vakamutora chinovatamudzwa kumabudhatasi zvanonzi naagenda yandangotorerwa but inini zvangu ndichingoti wokuvadzidzisi nevarayiridzi vese varuku ngatirambei takatsika ipapo isu hatitiche ende vanga vachiinvigilata maloko exams vakambonyara vanhu vakainvigilata zimuseki ah toti makorokoto asi varipo zvine zvi incapacitation yacho taura hatina kodzero yekuenda kubasa kwacho because hatina mari yacho mwana wangu ini anobhadharwa nayo ndoenda nonoticha pawedza pabodin mwana wangu asingakwanisi kubhadhara fisika kwachidzingwa chikoro thenidvisement saisi tongokumbirawo government ingoonawo muhoro wedu kungotisawo ichipegewo nestandard ye yes yata 500 ko interbank rate about equivalent to about 500 years that is what we are demanding for starters and we are not going back I know some of our comrades will choose to sell out but selling out is no fish but isusu zvatinoziva hangu ndichitaura takamirira union yedu yatusi we are clear ndanzwa vamwe vatena demo rinero vakaita press conference tikatozviramba ende vamwe vanhu vacho vari mumapurisa akaita saya vanorwadziwawo vaakumba vanotoona kuti hapati kuitiswa vashandi vehurumende ngatibatane musha mumwe chete ndo zvandingakwanisa kutaura denigrating treatment and everything is an order of the day in Zimbabwe and we have saw it because I cannot claim chinja maona and everything ndikutendewa why can't the government afford when the same government can spend 5 million for 3 days on parliamentarians and reforms the same government goes to Inyanga to spend another 2 million and then you say that government can't afford the same government in a home affairs minister anogara Crown Plaza muti haika afford and chinodzi vanhu vano afford achii inini chimhuka ichamunoti austerity I think chinoshanda kuvamwana chishande kune vanhu vechi vari kuchiita because kana muchitaura kuti isisi tokoshesa zvinhu munokoshesa kunodya mari mahospital akavhara munokoshesa kudzinga zeendesani madoctors nyika isina madoctor munokoshesa kuti ah nyika hangatimbomira i zvese tapa autopilot vanhu ngavamboenda kubhajeti yatozoni makaita mbolitibii chekupedzisira cobrat mumboita zvinhu hameno munogona ngotipa kuti taurirwo mana kumaticha vanoziva kuti maka murikutishandira muri kupi makatemera kupi vanhu vanyatsoziva kuti vanhu vari kuprotesta pano ma allright you can refer to mkoba chas college I think tina godfrey chanda anoenda nezuro tine macomrades about 6 or 7 ndakaenda kumkoba chas for starters ndaubva ndatokutaura mkoba chas college ndakaenda ndikapedza mwana wamai akandiona I was a student leader kumsu ndakuproceda nebusiness management tichiri kudzidza izvizvo ndikuita masters kudzidza hakuperi vaitidzinga tichiita setichidzoka ndii ndinonzi socks wacho hasi zvitsva driving soccer you can google it I don't think kuti ngadi history yezvo zvinozikanwa driving
General so. Saya zvino muri teacher muri. Izvo so handisi ku teacher. Ndiri programs manager watizi. We are not employed as a teacher. No, what am I teaching? Those are not classified. You are administrating a teacher's union. And cinema teacher, you know, you are a babuchi, noi, karoi, cooking a cook. So for now, you are not teaching? For now, I cannot go. I'm incapacitated. You are not employed? No, I'm employed by government, which doesn't pay me any salary for 13 months. So can I say you are employed? I'm a vent. Not for that, I'm still at work, but you don't sell. And we have about 80 members of our union, including our president, Ambassador. Ask him. Yes, for 2 years. Robson Chair, this is what I'm hearing. Sir, in actual fact, we're looking at teachers. They are victimizing union leaders. And for the record, last month we had a hearing in Akshuras. Where Robson Chera, our SG, was represented by Dark Quartet and was cleared of charges. But to my surprise, yesterday he was given fresh charges. Then that is for Robson Chera to answer. But these charges are on every press, no one. Yes, yesterday from yesterday. The problem I talk with no, thank you very much, complete. Maybe lastly, Monot would be in a way, my human rights. Right, Ngoma. My human rights is Tishao on Nice Zimbabwe. I know Tower, Arum Bumbirum, Section 6, I'm Tower, Shakanakis. But at my own, Dofungapo, Mona, right young boy, a good picket and a good demonstrator, I have far. That's what. Right to associate and rooms of Furatare. We have examples of Robert Masara or Mogombe from the doctors abducted and everything, you know it. It's something which is public. My name is Kip Zemshangu. I'm Vice President of Zimbabwe Rutgers Union. I'm also the Vice Secretary of Apex Council. Yes, we are perturbed about this turn-up of events as we anticipated a huge coming of our membership into this event. We communicated to our membership. In fact, our membership is the one which gave us the mandate to organize this event.
But to our surprise, as we sought for permission to engage into this lawful activity as is stipulated in the Zim Constitution as amended of 2013, we were supposed to march from this point to the government offices to hand over a petition to the Minister of Finance, to hand over a petition to the Minister of Public Service, to hand over our grievances, over their silence, over our call for the government to address our incapacitation issue, over the call to have the government pay us our salaries indexed to the US dollar. But as we gathered here today, our membership has taken heed of our call. But as we came here at 8 o'clock in the morning, the place was heavily guarded by armed police, rioted with the tankers, with the itching fleas here. And our membership took fright of the scene that they have witnessed. We are really aggrieved and disturbed about this development. And the later on, the government gave us another developed petition, or what I can say, a letter to us that our march is now being confined to a 100-meter radius of this street. Whatever we are saying, even if we are given a 2-centimeter radius, our message can still come loud and clear to the employer that we are not in conformity to their calls. We are not in conformity to their intimidation. We still want them to take heed of our call to have our salaries paid indexed to the US dollar. We are now incapacitated. Not just simply being incapacitated, but we are severely incapacitated to the extent that we are no longer able to execute our duties. When we engage in meetings with the government, they take time to say, we need to consult with our principals. As we are speaking right now, we are saying, we are now in the process of consulting with our principals. Who are our principals? Our principals are the membership. We are yet to consult. We don't know when they will give us the feedback. We might take a year being incapacitated. Who knows? We might take 2 years being incapacitated. As they take time to come back with the feedback. But what you are saying is, it is very popular with us that the feedback from the constituent take ages. We need to give the service delivered to the general populace of the country. We are the anchor. We are the backbone of the economy succession. But if the government pays a deaf ear and it gives us a blind eye on the cause that we give to it, then it means we are going nowhere. We are just as good as being non-ended in the negotiations forum. We have been trying to engage the government severally as partners in the negotiation council, but we have seen that if the government writes to us, we call the heat and attend the meeting. But if we write the government, it and have a meeting with it, it doesn't turn up. Therefore, we are no longer viable in the negotiation process. The government has shown us the hard way to prove ourselves and to articulate our issues in demonstration. And this is just an initial phase. We have just started now. We are going to gather momentum as we progress. In the next demonstration, we are going to have the whole nation. Today, it was leadership, but tomorrow is going to be the whole civil service. So in actual fact, we actually see a very big, powerful police protest against the state. Yes. Well, we are the one protest. Let's give the petition to the police. The most important point is the anger ya wanayo. I see anger ya kuti murubuda kwendele. Ya kuti matazile ikuyende. Comrades, the truth of the matter is warume amunoona ava vakangofanana nesu havana ofisi yekugadara vana vavo havana mari yerendi kwaugara ari kugadara nema US and they can't even clothe themselves. I want to assure you kubva makusena havasati vadya futi. Isusu kotiri tangatine abezi yanga ine position yayo tangatine position yedu yatatanyora se PTUZ. Petition here, you are trying to ignore. For the symbolism, I'm going to see it here because they don't want to listen. Your petition at Tatanura is not to listen. But you will definitely go and understand what is going on.
The most important point in life in equity, any person that does not fight for what is legitimately theirs, yes, ultimately become a nanny. Yes. Lokutenda ineza taita tese pano. Taratidza kusafara kwedu nezviri kuitika maererano nemaconditions of service edu. Uye kuzouya kwatazoita tichiuya kwamuri tichiti ngatiitei demo. Taona kuti kumanegotiations uku tiri kutambisirwa nguva. Hapana chiri kubuda. Government is not negotiating in good faith. Mukatarisa muchaona kuti kwakungoti angofunga kutaura nezvemacivil servants ari kwaari wongotaura. Vamwe ndo vatakanzwa vachiti vakangodemonstrata chete tovadzinga. Yeti isusu tashandira hurumende ino kwemakore akawanda. Vamwe vakatouya nezuro unoona chitanzi tinovadzinga. Isu tine marights. Constitution yeZimbabwe inotipa marights. We have got the right to organize. Saka tinoita ndine even right yekudemonstrata. Chiri kunyanyisa kutirwadza nezvekutambisirwa nguva kuonekwa sekuti hatina kukwana kumbonzi muchamacho. Tazoya kuti akumacha tozonzaiwa mapurisa azochinja mind. Azoti hatimachi. Zvinoreva kuti nyangwe kutambudzika kwedu uku zviri kutoita zvekurongwa. Sekuronga kwavaita kuti tirambe kuti tadze kumacha. Mukada kuzvitarisa muchaona kuti pane strategy yarongwa yekuti demo inoisabudirire. Kuseni, I think it was around 7 o'clock. That's what PSA kwatozara matenga kwazara chii. For what purpose? Isusu tiri vanhu varikuchema politics dzei dzenhumbu. Zvinofarira munhu ataura zvokuti president ngavazive kuti nyika ino mapolicies ayo anoimplementwa nemacivil servants. Service delivery yemuno munyika inoitwa inopiwa nemacivil servants. Ngavazive nhasi kuti nyangwe vakaignora zvavo nyaya yekuti we are incapacitated. But tiri kuenda kuofisi ikoko, but vamwe vacho varikwanisa kuenda ivavo. Vari kunopa anonzi mahalf-baked services. Saka at the end of the day, you find kuti nyika ino maservices aichapa kuthe general citizenry achange asiri maservices akanaka. And izvozvo kana zvaitika zvinoreflekta kumutungamiriri wenyika. Saka tanzichiti nyika ino ndeyedu tese, isusu we've got rights. Handiti, chakakosha sezvo afane ndine mota, munoziva mota? Ukaona mota benzi yakapakwa apa unoti benzi yakanaka iyi. Ukazoona kagaba keoil kari papa unoti hakana basa. But ngaifambe isina kaoil ikaka. Muone kuti inofamba here, inorarama here. Saka isu vangationese kuti hatina basa. Vangationese kuti isusu kuchema kwedu hakuna kana basa. But at the end of the day, zvatiri kutarisira senyika, kwatiri kuenda senyika, kana vasina kuadressa maissues emacivil servants, kuchanetsa kusvika. Shinga mshandi shinga. Ndataura ndichiti tichibva pano, hatichataura hedu zvakawanda. Tichibva pano tiri kufunga kuti isusu togara pasi leadership yedu. Ndinofara chaizvo kuti veRutuzi, vePTUZ nevamwe vese maunions ari mucivil service vauya tabatana. I think that is the first step. Yes. Imba yedu yanga ine zinyekenyeke. Yes. Handii ndizvo? Ezvinezvi tabatana, let's speak with one voice. Handitika, unity is the strength, my comrades. Handitika, tabva ipapo, takabatana kudaro, tachimborana tabva pano, tichaenda kuILO. Handii ndizvo? Tine mukana wekuenda kuILO kunotaura ndozvaitika. Zviri kungoonekwa izvi, hazvisi zvekuendera kun'anga izvi. Handi munozviona? Zvangoonekwa izvi kuti petition dzarambirwa YouTube izvi. Ende chinonyanyotirwadza vana ava vanonzi endai munobloka vanhu naivowo vane nzara. Ende they are being made to act against their conscience. Zvinoita here? Hakuna kudzvinyirirwa wakadarika ipapo. Saka isu zvatarambidzwa kunomacha. Ndoda kuti vane makamera muone. Ndo petition yatarambidzwa kusvitsa iyi. Takuibvarura. Hatisisina kwokuenda. Ngazviende! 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 Hatizvidi! Saka nyaya inoreva kuti kubvaruka kwepetition kutanga kwezvimwe. Because munogona kudzvinyirira munhu
Uko zinyira munhu uko muisa mukona. Munhu oso pesira assistant choice. Handiti ka. Handiti retaliate. Handiti ka. Saka incapacitation iri iko varume. Yes. Vanhu vanotadza kuya kubasa zvamunoziva. Tino takataura izvozvo musi wa 24 October 14. Kuti vashandi venyu 14 October kuti vashandi venyu vachakwanisa kuya kubasa. Urumenda ina kana mbobatikana nazvo. Ene zvipane 22 days takaudza kuti hatikwanise kuya kubasa. Vana vavako. Ini zvinondirwadza munhu anokwereta mari yekuya kubasa. Munhu iye anondirwadza sechiyo. Varoiva. Varoiva kuru. Ini ndinorwadzwa nemunhu anouya zvakaita madzosi. Ari kubasa achiuya muroro. Achiuya nezvuku. Urumenda yapedzisira ichiona sekuti vanhu vari kuuya kubasa. Hachizi kupora kunorimira. Asi chokwadi chiripo nyangwe vakada kuchiramba ndechekuti isusu mari yedu haikwani hakuna ano stretcher 1300 ikakwana maprices ese ari indexed kuri interbank rate saka mari haizi ndandi handi ndizvoka isitani chiti kana vamutundi vacho basa varitadza zvavo handiti zvinhu vaingorega zvavoedza zvinhu tina raiti yekudaro weyatiiiaaa saka tiri kuti zvataita izvi kutanga handiti kutanga next week tirikuescalate tinenge taapamwe zvichienda zvichidaro asi tsamba yekwaelo taakutonyora nhasi chaiyo kuenda kwaelo kuti muno munyika vashandi tadzvinyirirwa tashaya zvokuita.